Vakawanda Theo vada kuziva kuti pamakaenda kwaMutare nanasekuru baba vakasikuramba kuti zvinhu zvibviswe. Takazonzwa kuti panenge pakazoitwa kufonerana here nasekuru Kanengo. Saka veruzhinji vada kuziva kuti nyaya iyi yava ipapi tichibva ipapo. Alright, mukoma Robert. Tichibva pakuenda kwaMutare tichisvika kumba kwababa. Baba vachiramba kuburikidza nemudzimai wavo Tambudzai anoti hazviiti kuti tidzokere muurombo. Takadzoka kuno kusekuru ati ngatidzokere kuMatare. Takadzoka kuno kuHarare. Tadzoka kuno kuHarare tinogara mazuva. After some days ndinozodzokera unobriefa sekuru kuti kota todini. Sekuru anoti vakati vachandifonera kuti ndizouya kunobvisa zvinhu. Then ndopo ndinozoenda kwasekuru. Sekuru anotaura kuti vandifonera vachitaura kuti vari kurumwa, vari kuita sei nezvavasi kuona. So vati vachandisira mari yefuel. From there vakazofona futi vakati ivo havasi kuchada zvese izvozvozvo. The pressure is coming from the wife. So I think maybe mukadzi ndiye ari kuramba asi baba vari kuda. So mukadzi ari kuramba ari kuti atidzokere muurombo. Then that's why ndakamboti kune Zimbabwe ndinokumbirawo DNA test for the rest of my father's children. Chikonzero baba vane mahurawo maviri, mai guru vanova Modi Makosi ndo mukadzi wekutanga wakaona ari virgin vachita vana 5 naye. Then kozoita mai Nini vanova Tambudzai Mapuranga wakaita vana 4 nawo. But kusangana kwakaita baba namai Nini Tambudzai, baba vaishanda kwaRusape vachigara nambuya Modi Musiyarira Makosi. Vachigara kudaro mbuya Modi vaenda kumusha nevana iholiday. Then Tambudzai aita basa rekunyepa kuparidza muchechi nekuita sei ari girlfriend raMancuwe. Mancuwe anova ingari shamwari yababa yekubasa. Mancuwe akuenda kumusha anoti kuna Denford Musiyarira, Sara uchindonero girlfriend yangu unoitengera chingwa kana isina ndikanonoka kudzoka. Then how baba pawakasara wachiwana chance pakuendesa chingwa ndo pakusvika wachizobikirwa sadza nehowe. Dzinova dzawakataurira mudzimai wavo Modi auya kuti howe dzandabikirwa hadzina kundiitira zvakanaka. Ndo pakutoshifta mabhegi kubva kumba kwaMancuwe wakuya kunogara mumba maDenford. Wakutogara baba ndo paunotaura kune mudzimai wavo wawakanga wapikira kuti kudzamara rufu rwatiparadzanisa vanomutaura kuti mai Kero enda hako hazvigoni kuti ndichagara newe ndawafishi yandabikirwa uyezve inini ndinourayiwa uyezve ndinokuurayisa iwewe newana. Ndokuseparata kwakaita baba nemudzimai wavo wekutanga. Then vagara kudaro namai Nini. Mai Nini vanotaura zvekuti ivo vakuda kushanda. Vakutaura zvekuti ndavakuda kushanda. Pane boyfriend yavo yainzi Musizwi aiva mukuru wekuchipatara. Vanopiwa basa refamily planning rekupa mapiritsi efamily planning. Through kuti vakanga vachidanhana naMusizwi mukuru wekuchipatara. Then from there ndo pavanozobatwa nababa vane boyfriend yavo chikomba chavo chainzi Musabaika. Then panguva iyoyoyo ndo patiri kuti tinoda DNA test because ndo nguva yekuberekwa kwaDenver uyezve ndo pakazonge pakuitwa nhumbudzana munyaradzi. Saka vanhu vese havasi kuchanzwisisa kuti zviri kufamba sei nekuti nguva iyoyo ndo nguva yavakanga vane zvikomba hobo vakanga vane chimwe chainzi Ndambaningi story. Ndambaningi ndiyenya kutoendesa mwana mukomana uyo wekuAmerica akaendeswa naNdambaningi ane 22 years achinzi akunostada America. Zvinova zvakatishamisa isusu kuti Ndambaningi wepolitics chazoita kuti aendese mukomana uyu itsitsidzei kubvisa mwana wemvana madziwa pavana wese seasarudza kuti uyu ndiye anoenda. Then baba wabata baba kuti wazive kuti vari kudanana nechikomba chinonzi Musabaika. Musikana webasa akaita overhead mai Nini Tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mai Nini Tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi Musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya vanotora pfuti vanoda kuzvibaya vanotora tambo kuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wavakazouraya anonzi Togara Sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye
cry over that. Ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri wachida kuenda kunorepresenta nyaya yawo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chenchingori from one chikomba to another. But nena uye kuti munhu aiziva Mushonga nekuti paakapinda mumusho kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nana tete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa, then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wawo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa, that's why mukadzi ari kuramba. Ibu apa mana? Mana? Dia jemput. Dia jemput. Mana? Mana berapa berapa? Mau siapa yang garis? Mau siapa yang garis? Kalau kalau tu dah boleh cuma kanan. Kalau sekarang ni dalam macam ni, apa yang bukan sesuatu. Kalau mungkin kalau ada itu macam mana aku garapan dia. Makanya macam itu, itu pun orang nak ada. Itu orang baca cara apa. Itu orang nanti mahu mula. Itu sebab aku buka kami ini buka. Kan itu semua orang nama mama ini buka. Sekarang muka nama deh, maka gara itu buka. Itu yang jelas. Aziz gue, itu buka bisnis itu orang ni mahu. Kita itu benar. Ini
Vetori musiyani. Vetori nanobarwa naDenford. Taura nyaya yevanogarira Denford. Inini ndakamangarira sekuru vangu Denford nenyaya yehurombwa. Sekuru vangu ava vane zvavakabata zviri kundishandisa inini ndisirimi ndega. Handirorwi, handina chandinokwanisa kuti ndiite. Takangoenda tichikumbira tichida kuti titaure navo sekuru Denford. Havabvumi kana kufamba ukaenda uine dambudziko, vanongoti my hands are clean. Tikavati sekuru ngatifambe, vanotokupa umwe munhu. Gore randakatanga kuita first marriage yangu muna 2006. Ndakanga ndakarorwa kwaMurewa kuzumba marambapfumo. Mushure mekunge rora rakuda kuuya, ndakatanga kudonha zvisinganzwisisiki. Kusvika murume wangu wakaenda kuna bishop wechechi yataipinda. Bishop wangu anonditi ndikuda kukunyorera tsamba unopa sekuru wako nekuti dambudziko rausangana naro sekuru wako anoriziva. Then ndakauya sekuru wangu achiri kubasa mazuva acho ayo. Ndakaenda pabasa pasekuru. Ndikaenda namai wangu vanonzi Sandra Musiyarira. Ndaenda naSandra, sekuru vanoti inini handikwanisi kuenda ndakutamba ndaiona chienda naSandra. Oshuwa tichisvika kuHarare ikoko. Bishop wangu vanoti kuna Sandra. Mimi mune nyaya dzimwe munoda kuti kusaremi munoyo musina mamasiko. Berapa? Mira hapa. Vanozototora advantage yekuti zakanyaya dzacho dzoga dzasara dzakamira nekuti imi munenge muine. Amweni arimo musawo wandega. Haikona kuti sei amweni abatwa musina kuonekwa. Amakashirika. Ndaenda naSandra. Bishop wangu unoti ndanga ndisingadi imimi mai, ndaita baba wenyu imimi nekuti zvine mwana uyu zvinoda baba wenyu achizvidairira. Asi zvisinei ndichakubatsira zvishoma zvacho. Asi ndaida baba wenyu achidaira. Oshuwa Bishop wakandibatsira. Hazvina kuperera ipapo. Kusvika imba yangu yakaparara. Dzimba dzandapinda muchidimbu dza8. Mwana wandinaye kungomitiswa. Ukaenda pavari sekuru uchida kuti utadambudzika. Vanongoti my hands are clean. Recently takaenda amba pavo. Ndikati sekuru inini kutaura chokwadi ndakuda kuenda kumusha kwangu nekuti pamakandishandisa pakakwana. Paiva nemwana wavo mukomana ari kuAmerica. Akabvunza izvo kuti iwewe wauda kuenda kumusha kwenyu wakambokurira munosini. Ndakatsanangura saizvo kuti sekuru zvandiri kusangana nazvo kana ndikada kuti ndikufukurire hembe yangu pano munonyara zvandiri kusangana nazvo zvakawanda. Ndiri kuti sekuru kana vaine zvavainazvo ngavaise apo tisashandiswe nekuti sekuru wangu wane zvikwambo zvawari zviri kutishandisa isusu kuita wakadzi. Sekuru vanoti izvoni sekuru wangu wakati izvoni ndazvizwa. Wakaenda kobudisa kamuti katema kawakabudisa wakati kamuti kandinako kasokapuhwa ndeka 1956. Ndikati inini handisi kutaurira nyaya dza 1956. Ndiri kutaura nyaya dzandiri kusangana nadzo
inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu. Akanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Vakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo vakatanga kupopota. Chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba. Vakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru. Semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo. Ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo. Tiri kwatete Tilda. Sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru. Mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezho. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni, mamwe acho ana mainini angu avakanga vachitaura nawo. Mainini wangu nasekuru Voendeswa vaitaura wese zviripo, maevidence aripo. Ndiri muzukuru mwana womukunda wavo. Mwana womukunda wavo chaiye? Wakubereka kwamba? Ndakaberekerwa kumusha kwangu kwaDerembwe. Mai wangu nababa wangu vanetsana. Ndakauya mumusha nasekuru wangu ndine Gore ne8 months. Baba wangu akazonyora tsamba wachiti ndarwara asi vanachengeta zvako. Kana achinge azokurawo kana azororwa munodedza hama dzangu. Asi baba wangu wakaroora mai wangu ini. Muri kumusha mamusharira. Makaneta tari musha. Dari musha yakaita makaneta tari musha. Takambogara semusha. Muisa walipo amboni wanabanguru ndio kama walipo. Chokwadi. Vakatisiya. Vanongoramba vanongoti handina chandakabata mai henzi akirimi. Makambofamba ere mesi semusha, mofamba semusha wekufamba. Chokwadi takambofamba tikadaidza n'anga yainzi muprofiti wainzi maningi akauya. Ndakufamba pamuchete kwete kufamba negere. Aiwa musha wese wanga uripo pakauya maningi iyeye. Takati. Maningi utori nezvinhu zvaakanobata pamba pasekuru Denford nezvinhu zvakabatwa pamba pasekuru Denford zvakafanana nezvakabatwa pasekuru Garikai Jamaica musiyarira. Takaromba kuti. Vari pamwe chete. Profita kwazvinhu zvakafanana zvakaziva kanga samusa. Wakati izvoni zvinhu zvandabata izvi ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa kuti vanhu vafe, vanasikana vasarorwa, vanhu vapere kuita marombe, ndo matsanangudzira akaita muniri kudari vakamboenda takamutaura inyaya zvepiri takamboenda kuredhiyo noidari ravakamboenda risaidi kuredhiyo kuenda kuredhiyo kubira masandobatsiwa vakamboenda matare maedmen ikoko kutaura chokwadi kwaHedman hatina kuenda, asi kwashepararaita akaenda tikataura kuti ndo zvatiri kusangana nazvo
mushure makunge ndaenda pashebhararai ndakaenda ndiri kutaura kuti ishe ndanga ndiri kukumbirawo kuti mundisungirawo Jayford nekuti ndine guwa mumba unongoramba ndikaenda kutaura ndine guwa randinaro mumba. Ndakaenda ndikavaudza ndakatotanga kuudza sisi vangu vari kumasvingo vanonzi Gore kuti ndakatengawo zvedombo ramai wangu asi sekuru vanongoramba kuti riiswe but tinongonzwa kuti kune vamwe vana wavo vakashayika mwanasikana wavo vakanogadzira wega insekret vamwe vasingazvizivi ko iri vari kutadza nei kuti waendewo kunorisa kuti riiswe ndosvika riindirire wamumba ndakaudza chokwadi ari kutoshandiswawo hake baba ake ari panoera inini handiri kutitaurira nenhauzi dzese idzi pasina baba ake chamangwana anozoti hanzi ndaakuromese mwana wavo mambo mese vakadaisomwese kurana mambo kuti pane vapea sipo ramambo toripo rakatomira vakatomira iye uyo ndiye akusunga endano saka mumiri unotaura munhu avatsina kusunga iye ndiye atagonzero arikusungisa endani mumiri ana kuunda umwe aunza vanhu tu neburimeni kuti imini ndiri kundisarira narikaimusarira ndinechekuita nenyaya ndosaka kusungisa ndosaka atauzvakazvise pamberi pei kuti munhu kuti pamberi pedare kuti avatiri saka ndikatinomira nyaya nekuti pane vasipo vakazodai asiri kudai haana kusungisa munhu iye hapo panyaya asi inozi blend fear taura imimi responded 1 you responded 2 so when responded panyaya taura azvina hapana ndinacho panyaya dzake dzese dzanotaura hapana kana chiro chakadai handina chei mutaure zvei ndiri kutaura chokwadi ine handina chakudakunzwa kana kusemukabata zva asi ndoda kuzwa nhoroondo yake kuti ini ndimusebati kugara naye ari kugara sei zvakamira sei upenyu hwakakamira sei upenyu hwake umuzukuru ini uyo handigari naye unozviziva ndakambogara naye pati ndogara ku9 iye waigara kuti handiti muri baba vacho musekuru vacho ndisekuru ndiri ku9 asi mushando umwe mushando umwe chii paidhorobha yake imimi yemunoona kuti inoda kuti titizwiwa barwa kwake nechallenji machallenji anosangana nezvinhu kusvika anafika baba matare vakamboita vari matare vakamboita mumba menyu vakatarisa semureri takamboita matare sekuru aripo pakauya vanhu vakaya pamumba menyu sekuru aripo ini tichida kuzwa respondi kuti muri kuti kudini ari kutaura zvakakora zvinhu munovavira vese
tipanyaya mese muntu tozvanyaya kacho tone vakatire nyaya changamire kuti kana ari kurwara uyo tori kubatsira kwacho ivi ndo ngamadini matsanangura kudare mei kutsanangura zvaanotaura zvese pamusoro ivavo musatinengedzere muchidaisopenenyu saipasi nemapepa motaura nyaya yenyu mukati zvari kutsanangura zveseka hadizvo zvazvishandi honai 1 hatisi kuda maemotions hatisi kuda zvamuinazvo kana zvamuri kana chichi hatinei nazvo isusu pano padare tiringoda nyaya yekuti ijeki kuti muri ione kubatsirikai imimi ndimi baba wacho nekuti ndimi sekuru wacho muri mai muri baba vamai vake saka mwana wenyu nekuti mwana wemwana wenyu isusu nyaya tiri kuda haisei maemotions kana zvekumba kwenyu magrivences amuinawo kumba kwenyu hatina basa nawo pano padare nyaya iripo ndekuti changamire nyaya yangu yakamira yakadai nekuti iye ataura kuti vakaenda kwasabhuku pararai nyaya akatotaura nyaya yake kwasabhuku mukaungana semhuri mukafamba semhuri mukaita zvamakaita semhuri mukabatwa zvamakaita semhuri isusu nyaya yatakuda hatidi mapepa sekuru tinoda kuti imimi nepfungwa dzenyu because nyaya yekuverenga zvemupepa munenge muchitoverenga zvamusiri kuziva isusu tinoda kuti mutaure zvamunoziva maererano netsaide ndo zvatiri kuda zvekumakotsi hatina basa nazvo zvechii hatina basa nazvo imimi sedunga munhu pindurai zvekutaura muzukuru wenyu kuti sekuru vangu vakaromba imi motaura zvamunoziva maererano nekuromba because kuromba zvakunoita hauendi uchiti ndoda kunoromba kuti ndiuraye hama dzangu unoenda uchindoti ndoda mushonga kuti ndityiwe kana kuti ndipfume handiti muri zviona mapiwa mishonga dzenyu kana kuti ndishingise musha isekuzva kuti musha unomushinga nekuchererwa zvinhu here madaro mapiwa zvinhu zvenyu imimi zvinhu zvenyu zvinotanga kutotanga kuchinja zvakuita zvimwe zvinhu zvinokanganisa siimimi makaenda musina chinangwa chekuti muda kukanganisa vanasikana venyu kuti varare vachinyimwa nezvidhoma saka imimi nyaya yenyu haisi kuda maemotions kutaura zvakanaka sedare changamire pamusoro nyaya yangu yakamira yakadai mobatsirwa semhuri ndo vanhu vese vari muno vane nyaya dzavo dzakafanana nedzenyu vanotobatsirwawo namambo ndosaka vana mambo vakaiswa panyika kuti vagadzirise chivanhu ichi chivanhu ichi haingoda kuti yezvidhoma ndokumbira nevanhu vekutaura vasaitawo zveemotions Mwaya kutongwara wakuru kwati mwaya kutongwara. Handina chendinacho changamiri. Handina zviro zvese zvendinazo ngezvekusenza iri ndakaita zviro zvangu zvechingezi. Handina chendinacho chekuda kuroya aka ndode kutori kudai. Handina. Alright. Yes, mereka bukan sesi. Dibantu aku berkiri, aku berkiri. Lalu sebab ini kopi apa? Ada dalam ini. Menurut dia mesti dia. Handina sih. Aku bilang kau mau apa kan cerita apa ni wajib. Kau good orang. Dia wakan di mana? Kamu yang tu anu orang itu. Thank you. Handina sih. Pamusoro baba musiari. Mukona tedi kaiga. Isusu tinode chokwadi chakanaka. Mababa akula. Kuti yakatambira. Inini kunokuziva kuti parume 8 akutaura mwana. Toka tamuzizikani. Ndopinda zvekutaura. Aiwa. Inini kana mata usikuziziya. Right. Inini ndinokuzwe kuti iwewe parume 8 ari. Sekura kwa azizi kuti apenda kwezimani kuti kimo kasike kuti baba anozviziya nekuti ndaingoenda ndichiti sekuru ndarorwa apa ndabva kakawanda ndichienda iye waari kutaura pagutaura reu ndakatanga futi kutona ndiri ipapo ndikaenda nemunin'ina wavo anonzi Elijah neumwe munin'ina wavo anonzi Elias akashaika ndikaenda ndichivaudza sekuru ndodambudziko riripo ndikabatsirwa nemwana mukomana asi mwana wangu uyu wakanga aremara zvakatangira pamusoro zvekuti maiti mukamuona zvazvisinganzwisisi kuti mwana here kana kuti chidhoma kana kuti chii asi mwana wangu zvinhu zvakaoma kuti ndakamuchengeta for 5 years akazondisiya muna 2018 muna January vanozviziva sekuru wangu hawabvumi zvavanenge vachiziva zvavanoziva. Oneka baba amusiyarira isusu ndichitarisa ndinoona fanike senge kuti
taura chokwadi kuti yakatambika zviri right pane kuti tiswere tichitenderera asi pane patasvike kuzoti tsvi domuchazorati suro kungwara akasi kuti adiba hakwiri ndinokuonesai tiri pano padare panapa asi muchazotaura kuti kamwana kaya kakagara changamiri kakataura ngati suro wakati mumutaura kuiba kungwara kubaita kwese ndozvimuri kuiteni nokuti mukatarisa mwana wokutaura kwese vari kuti imwe muri kuti kamwana kanengaida ukadini indakasenzere zviro zvangu hari kuchema uri kuchema kuti sekuroye ndisunurewo nditoini zvinhu zvangu zvakafanana nenini ndikaona azvichamisi kuti azi mwana wangu nini akabergere pamba ndochitiwo waite tsapi yekuise magwere zvingaite here hatidi kudaroba ngatitaure chokwadi ngatiite zviro zviri straight tofamba nenzira yakanaka ndiri kuona hangu kuti munotarisa mwechide kudini kana kuramba asi chokwadi inini ka baba sekuru musiyarira kutenda kwakanaka kuti nyaya idini igadziriswe machitenda Tapi Yesus sudah tanah sekarang mam. Yesus pernah apa? Hatukuzieni dalam hatukuzieni. Iyo watu hatukuzieni. Mangaranya biche. Yesus sudah pun apa na dari raputi mene hosa. Hatukuni titi mimi makaromba. Yesus sudah kana moyo makaromba. Yesus sudah pun zwaye mimi murundu yake mfutor barbita. Tudo bita berdaya wati. Apa semua zia zaki satu semua saja. Mau ada semua zia kan apa semua zia kan. Asita mzikore ribo. Ya mzikore ribo ya alisa kumuri bodi dimbaba. Imbaba ya mzikore ribo msekuri mimi. Yo papa sei kuti uyo aite zvakanaka. Zvarufunga kuti pamwe ndimuruka masai mimi ka. Kutochemeka muri kuti ndimwe pasekuru ndinga. Ndodi. Anza vatara kuti akari mwana akaita sei zvekudai zveshe zvo. Ivo vana avachinoziya kana. Muroda kuti nditaura ndichiti chini kuchanganya. Urikuone idi rake imini urikuone idi rake asi rangu hamusi kurionako handina kuromba ba iye kautaura isatiisatikasemakwei ende hatina kurupana kuti makaromba handitika isu toda kuzwa nyaya chete matanda enyu kuti muri kuti kudini dara kuti makaromba tikati makaromba taone tikakuti makaromba taone anozviziya iye hatia taura handitika isu sedani toda bagazete enyu mimi mutipete musandurewa wakabarwa ndimai vake ini ndiri kugara kunaini abarwa kunaini mai vacho akazobva kwadерembwe ikoko mari akabvisa derembwe anozviziya ndakandiwa ndimbuya ake ini handina ndakana shere asi handisi kuite ndaanazvo ndakaramba ndichoti hano vana adoko hapana chinonetsa zvikapera izvozvo izvi akagara narume ake aakutaura akawanda iwawa ndinoziya badzi wekuyodini wekutaurati ndiyo wakandisuma hapana umwe amwe wakambondisuma umweka asi wekugutaurati wakandisuma io fusto handina kuromba kaii handina nyaya ina muzhinya yekuroa iya tahu asik dari itu tahu banyak bagus begitu. Dari itu tidak kamu tahu. Dari itu tahu sini sasebu. Nya itu apa itu apa sih di dari ini. Beda sih di dari di ini. Nya itu apa sih sekali sih. handizivi kuti ndikaita sei ndikataura zvekuti handina kuromba mazvizwa ndine tsamba iri apa yakagadzirwa ngemusha wese iri pafa waierenga ine zviro zviri zvepamusha zvimwe ndizvo zvingada kumubata togadzirana nezvepamusha nani naapa vakuru ava naiye jamaica zvika zvagadzirwa zviri apa pachangu inini handina matenda kugara semhuri mese andidika unogara zvemusha idare rachimuri idare remusha wenyuresa andidika ndokubataziva kana unobata ipapo unobata ipapo andidi ndozvikuda haisiri pane inini musha
nyaya iri pahore ngeyemusha Even why, even why we want to get another problem. Dari Mushonga, dari Mushonga pun makan apa? Dari dia pun makan apa pun juga. Asal kita sudah sama Mushonga. Watu ngezifuke nyaya iri apa pamusorese kuti ndipedzise ndinoda kuti mupedzisa sikada kuti tifambe zvakanaka ndimuriona vanhu vese ava vari kuda kubatsirwa imi mamunongedzeri mambo zvipapepo muri kunzi taurai handiti saka zvamuri kuti mimi pane zvakanyorwa zviri papepa ndo zvacho zvamunofanira kutaura mambo vonzwa kana vazvinzwa vosanganisa nezvataura mwanasikana zvochidini zvochifamba zvinhu zvofamba munoziva zviri papepa kutaura nezvipapepa zvikuenderana idambudziko ragara riri mumushara muri kuziya rinoda kuti mhuri yese iri kuzviziva vanhu vese vari awe asi mimisa sekuru madedzwa mudare namambo kuti tizwe kuti sekuru mumusha menyu makamira sei changamire pamusoroi mumusha medu mune dambudziko rekuti nerekuti nerekuti saka tinoda kuonana tesese mhuri mumusha mwedu mune nyaya yababa munini nyaya yababa munini iripo pa 1948 Right. Munini wangu Jethero wakashaika 1948. makore apera wakagadzikwa pabonde nehanzvadzi yamukoma Jethero. Yeah. Okay. Natsitsi. I don't talk about Natsitsi. Okay. Jethero Natsitsi agadzikwa pabonde 1948 muna August. Pakazokura Tsitsi wakasipoirwa kwadunga mari akabva ikoko kuti zvakanzvazi avairi ava vanozorodzana ndokuti vatozvifambe zvakanaka saka pakazodhemejwa Tsitsi dhemeji racho rauya harina kuzopuwa Jethero rakatorwa ndibaba amukoma tombotobvunza vanhu kuti zvakaziya rakagadzikwa pabonde zvapatiko zvikandozotsikwa-tsikwa ngevakuru hapana vakazobuda pachena pakuti zvafamba sei tagara tidziya vakachizororwa kwavharwa bochao kwakuchizotorwarawo hake ndokufa tikazi no ngatiende ko vakanditaurira mukoma akatosunge chuma kwakwenda tamunzira ndakati mukoma imimwe hamutauriba ngokuti ihanzvadzi yemakarwa nayo ndasvike uko kwetakwenda ndinotaura inini kuita kuti tipuwe pfuma saka ndasvika ukokoko takapinza munyaya yekutore pfuma ndokubva tapuwa 14 mombe inini pfungwa yangu yakungoti pa14 mombe dziri kuende kwaJethero sekutaurirana kwakaitwa kwekugadzikwa pabonde hazvina kuzoita kudaro ba mukoma akasenzesa mombe dzavo dziya 14 dziya akada kundipa mombe ndikati aiwa ndine pfungwa yekuti aiwa uyu hatigoni kundye chuma chake kana kundya tiki yake ngepamusoro pekuti wakagadzikwa nani naJethero hazvina kufamba ba zvakandotsakatika zvakadini zvakadaro mukoma waidya mombe idzi 14 zita ravo ndiani anozi Onesimus Musiyake. So kubva ipopapo zviro hazvina kufamba zvakanaka. Mumashure umo kune pfuma dzakatsakatika dzemadzitete edu
tete mukuru wakarorwa kwachidziya ngondo yedziki ichipo ndokwachidziya iwowo haana kubvisa akabvisa varidzi venyika haana kubvisa kana hederere nanasi pfuma yayo ndichada kutoya nawo panapa ekwachidziya kuti titongwe kuti ndipuwe pfuma iyoyo kune umwe wacho wakarorwa ndianiko wendiri kuda kusunga futi wakatora futi haana kubvisa bangokuti wakati hazitira nhekwani ekwamambo nguva yacho wakanga achitonga ndi mambo aya afokona aripo aya zita nyamana ndio akanga achitonga baba edu isusu munina wawo wakatorwa ndi mambo nyamana akaendeswa kuhondo yematura akaendeswa kuhondo ndikuda kutaura zviro zvakashata akaendeswa kuhondo yematura akafira kumatura ikoko ndichauya naye pana madisemu mune mhosva iyoyo saka zviro zvese izvo zvakaungana kudaro zvinogona kuite mweya vese vaindororwa zvimwe zvinoitise mweya izvozvo hapana wakaromba taitira kuti tiende pamasaura manje ndonyaya yachida iyoyo totera sei bhandi renyaya yacho zvirikubva bhandi remata kuti mave neimba yababa nini imba kababa nini kakaaka ndoidarorwa kuti makazokapedza sei havana chakazoitwa baba handiti semhuri havana chamakazoita sekutaurwa hamunozvagadzirira kuti kaifambe neurongwa hwako makaseka kuti chete magadzika uyu pabonde kugadzika uyu nauyu pabonde zvinorevei vanhu vakuti azichwano chwano tisichwano itsika ndikuda kunyaradza pfungwa inonga iri mumusha ndozvaita akuru kare pana panyaya dzakadaita dzitonga dzakawanda ziri kupfuka dzichimuka kuti ipfungwa inonga iri mumusha pfungwa yayo nyaya yepfungwa itoita sei kuti aiwa ite kuti imweni pfungwa iyo uyu ndiye mukadzi wako ndo imba yaita pfungwa iyi uyu mukadzi uchigarawo wotora futi murume iyo ndoberekana uyu ana iwo awana ngozi nditika ndopaotava kuti pfuma yacho yemunhu iye vanhu vacho vakarorwa hamuziva imini ndiye pfungwa ane bhandi ravo saka bhandi ravo rinofamba zvakanaka hamunozopedza zvakanaka vanhu ava vakapeda kurwa wese saka pfungwa chakazoenda kupi pfungwa yakagadzirwa ikaperera haina ende kwakapamba vakabaonika kauka muchiti gara bonde hakusiri kupedza pfungwa mumusha inoramba ichimuka chete pfungwa iyoyo dzimba dzakawanda dzakaita nabaonini dzimba zhinji mese vanoti vakana baonini toto asi atozoya mudare togadziswa mudare kuparadza hatifani kuti akabva akabaonini makore anaizvo imi mafanira akabaonini zvinhu zvinomba chikushupa ingwa nenguva gore negore panofana kubika doro rekuti dzimbo kuti pfungwa inyarare mamboitire zvakadaro mamboitire zvekusura kuchaka pamba aifoni pasaini hatifani kuita kamba ekuti inini mafa masara vanayo uramba uchienda kamba kabonika kachienda kadaro chete pane ungopedza pfuka chika 1 ropera munogara zviri free murikuona saka ipo pando pane nyaya papa inofanira igadziriswa pakapakaoni apa panofanira kugadziswa papa mudare ndizviita zvakanaka obva kaparadzwa kupera pasatiraiti ndo nyaya yefunbatswa iyoyo murikuona ndiyo nyaya imunofanira kubatsirwa yemudare iyo ndiyo nyaya inosimudza mhembo dzimwe dzenhando dzisina basa resekana kuti ipfupa iri mumusha hamusime kutanga kuita nyaya dzakadaro apatisamiya kufanana napapa mapurema kuita magaraji makataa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 a
pane guwa risika zikufamba zvakanaka riri mumusha imomo mugadheni ramai avo. Saka zviro zvinode kuti zvigadziriswe. Takaenda ndiyo nyaya yepaparara itika kudakara tikasvike pajengeta panyamani. Uyu ndio akazorambidza hai zvakaitika kare kare takanyora muna 2014. Mapezani ndingazvipedza Kapedza no one tauro wani kutaura kwa imuri ngate family ndio kuti isupa napaka akakudzifu dakaromba kwa ndakana dzifu akaromba chi inyaya musha ine izali yakapita basi vinhu zvati mushawo asi muri kubata iri kuti yeni ku mune zvinhu zvakaberekwa zvirimo musha zvekamba hali yakapita basi nakushinanga naye handie asi zvinhu zvanga zviri mumusha zvangomupera pamhepo dacho fuka itiri pamhepo inogadziriswa idara mambo ndosaka tiripo ngazafuka idzetu handiti saka munhu wese wamusarira anofanira kuti achikuita nyaya iyoyi asi nyaya dzerifodi vacho iyeyo mhuri yese asi anonga chisundira kuti akaromba munhu akashanda zvinhu zvake ikota zaromba iye kamba kakaoneka murimo mbavo zvaishanda kakarimo akaberekaakaorimo saka iyeyo mhuri yese safukawo chete tofanira zvakanaka handiti kuti kusaira mumhwani saka ngapike uchizwa kuti asati apika tinoda kutenda metsai nekumhangara kwaita chimhangarira sekuru hanzi kuti mvura handeno tsumo iyai iye zvaananga sekuru kamoyo zvamira moyo zvaingomira tiri kuda kutaura kuti tinoda kutaura tichionesana itsika iyi mamhangarira atoita netsai sekuru vasaitawo mafe kuti netsai andipfuma kuti ndine zvidhoma zvacho ndizvo zvinorwa changamire zvepfukwa zvembai kwabanguri asi chanaka ndechekuti ndo matangira kutoita nyaya yacho togadzirisika bhozi idambudziko remhuri asi munhu unogona kuona ngouriwo kunzi iwewe ndiwo uri kukonzeresa nekuti ndiwe mukuru saka ndakumbora kusekurava mukuru asi hausati wambopinda wakudare maybe pamwe saka vanga vachivhunduka kusheya kuti nyaya dziri kufamba sei kutoti dzigadzirisike ivo vavewo nepeace of mind musha unenge wakati chechetere sekuru vachizvifarira nekukuya achizvifarira nekukuya achizvifarira nekukuya todangokomenda kuti kutaura kwaine mushana yachipfuma kuti sekuru uroi wacho ndiyo imba iyoyi saka imi musabatikane changamire vakatoti hatisi kukupfuma isekuru asi tinoda kuti tinzwe dambudziko riri mumusha nobva zvazovhurika mupfungwa dzenyu kuti muchitaura muchitsanangura kudai so kuti hatisingazivi nyaya dzemumusha menyu asi nyaya yakutofamba yotoenda pachena motobatsirika ndosaka vana mambo vari kubatsira nyaya dzakadai so taungapika taura amwachachataura futi handitika kuti ndosandakamanati mugara yako itionani ichitaura zvinhu zvemusha kuti zvibude zvakanaka handitika ungapika taura Nothing I said I found out. Masanya kama itu coba di dalam. Jadi kita kama memang ada coba. Langsung dari Sangkamiri. Bukan di Garkai. Garkai ya. Muzuguru ini. Muzuguru mana pun. Tentang kan ke ibu si bapak itu terkau dia muri kalau nggak sama dia jika malah dia kayak sama profit agak tambah profit agak tambah apa profit ini pasti ya itu lah jadi profit lah asal orang sini pada apakah untuk saya profit mana pada dalam mana juga nyaya berapa nyaya dengan profit bisa pasai kita harus mencari asal harus profit atau udah base nyewa di dunia kalau orang profit itu tidak pada banding dunia itu ayo udah bukan dulu itu mencari lah masalah kita apa sih kita kita harus guru musyawarah kami lalu dari kita kalau diskusi betul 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 kami dah itu bawa kita kami dah bawa di profit ada kan kalau kita bayar apa bayar kan ayo
2000 musha iri kufamba sei ini ndi vana baba uripo musha uri kufamba sei ye individual ne zero ya pauni ai zara ma sektor ai ka ya ma ni kunti ya koma ni msikana kali wote wanafanya roho sana ndio ndio hapa ikawa mukazoi mimi sasa ya rai jawan ni sio ndo mune kuona ile kwa sasa fanya ni msema ni ngogoni pale basi mune sasa kuiga ni kwa sababu mo iga ni ngo mana basi wote ni ngumu aziwe Kata sekarang dia sudah si muli zinda, tu kau terajeka, desi di tiada basran, ini kan, muka satu orang, ini mana bagus posisi berapa ini, angkat satu negara seorang orang, aku dapat satu orang, jadi kalau kami main satu orang, jadi kalau orang apa tunggu mati. Data aku ini saya dekat, asal ada base number kita ini pak, terus pak, asal base number kita ini kita perlu kita mana berarti, berarti apa cakap, cakap berarti itu kan dalam dua pagi, gua sendiri Mushonga, supaya Mushonga berarti kan bisa ngusir. Oh sekarang kan kata apa, kata jangan data apa, tapi sana itu number kita mana tu, udah normal deh Mushonga itu kita mira saya itu lu bertanya ini, dia jangan nak. Orang yang saya jasa itu, aku anak keluarga tahu dia ni, Jom yang berkoi, jom saya ni kan kali-kali. Jangan tu duduk dia orang yang Soro ini orang kayak mana berkoi dulu ya, sama. Ini mana berkoi. ini chiita orang yang urombo wenyu nemushonga dzenyu dzamuinadzo kuti dare rizive tione kugadzirisa nyaya dzacho. Imini mune mishonga yenyu ndiyataura kuti muchitaura kuti inini ndine mishonga yenyu ndakaitora zvakati zvakati ndida kuitesa zvakati zvakati ndozvatakuda kubva pamuri kozva plus imimi mudare munomba munofanira kushanda muchipa maguidelines nedare kwete kuti imimi muchipe mutemo imimi mauya kuzotonga hamuna kuya kuzotonga saka isusu kana sedare chati toda kuti mutaure zvakati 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 muchitipa zvakajeka matambudziko ari mumusha ndozvatoda kuti mutipe kwete zvokuda kunge kuda kutipikisa kana kuda kutirwisa tikaona maramba muchidaro munombogara pasaidi tokupedzisirai kune vane nyaya dzawakamotaura in short zviri straightforward inyaya yepfupa inyaya yengozi inyaya yechii todzira navo imi tozopedzisira nemi at last dare rapera because pane zvekuda kutonyatsokuda asi vanondiona uda kutoshamisira padare matambudziko aunza vanhu vese panapa hakusi kutamba kuti mambo hakusi kutamba saka idambudziko riri mumusha vana vari kutema imimi ndimiwana baba wacho tichigadzirisa nyaya kodatema kuti he mazondirambidza isi hatidi maemotions pano hatinei zvamunotenda kana zvamunoita kana kwamunoshanda hatinei nazvo mauya pano nenyaya yekuti muri kudiwa kuti muzotaura matambudziko ari mumusha vakunda venyu vese vari kutema nedambudziko imimi muri kuziva kuti mine mishonga yenyu yamakaromba yamuinayo chero mine imini ine mishonga yenyu yandakatora ndichitora for this and that and that and that maybe inogona ngeri kukontribhuta kukonzera matambudziko takukumbira kubatsira kubva kwamuri simple just like that unotanga kuonesa kuti he mazondiramidza mazodii imi musatidaro imimi mukaona chakanyara hatikupenga kuti dare riri recognize rinozikanwa kuti kune dare ramambo zimunyari riri kutongwa saka nyaya ngadzitongwe zvakajeka kwete zvekuda kunge kutishamisirira ka hatisipita zvekushamisirana panapa zvekuda kuzvana namasimba kugadzirisa chivanhu tsika ngozi vanhu vagare zvakanaka madii chitaura yenyu kuromba kwenyu orandi zvimwe zvese hativa kuzvinhu